Aiwa, ndichida kutenda muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSMTV, basa richienda mberi. Ndichida kuzivisai kuti aiwa vasawira vedu veFit and Go vauya kuipa nekuti kutaura kuno aiwa vane maspares ese, maspare parts suspension ese vave nawo. So imi zvamunongoita kana motikari yenyu ichida kugadziriswa suspension, zvamunongoita kuenda panumber 48 kaguisiti kana wabata panhamba dziri pascreen idzo, basa renyu robva ratoitwa zvakanaka. Also vanenge vachida kuitwa press fitting, vanenge vachida kuitwa alignment, 3D alignment tinayo zvakare, nemasteering racks emhando dzose dzemotikari tinawo. Ndichitwa zviri kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow on our Facebook page rakanzi Saint TV. So nyaya ndauya nayo iye inosuwisa, nyaya inorwadza yeaprofeti vanonzi Prophet T Freddy, zita rake rizere achinzi Tapiwa Freddy. Ndofunga munowaziva, mutungamiriri, is the founder and president of church inonzi iyo Goodness and Mercy, kereke Goodness and Mercy. So last time Prophet T Freddy vakambopwanyirwa chechi, mushure mekunge vavaka chechi, city council yeguta reHarare ikasvika payakapwanyira Prophet T Freddy kereke. This time nhoroondo yazvidzokorodza zvakare kuti Prophet T Freddy this time wapwanyirwa imba yavo kuGlenview. Chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza, vatozosvika pakutaura kuti ndiri kushayiwa kuti sei zviri kuramba zvichingodzokorodzwika pandiri zvinhu zvakadai. Ndo zvatatiuya kuzivisai kuti munofungeiwo nezvenyaya yakadai, munofungeiwo nezvekuita kwakadai. All you need to do is to comment comment section kuti what do you think about this video nezvakaitirwa munhu wamwa muprofita. From Ango side, the only Zim Ango for now, much love.